Tingamzai nemufaro tiri muno mugokwe tadzoka zvekare gokwe yazviita zvekare ini zita ndinonzi Silvester tapfumanei pakamera pana Mr. Gumbodete mukanya ndo vakabata mushina nhasi uno iye zvinezvi tiri pagawa tiri muno mugokwe. Gokwe inozikanwa nezvinhu zvakasiyana siyana zvinoyera zvinoshura. Vamwe vanobata maneka anatsika mutanda ndoko vanotambira. Ng'anga dzakagadzwa nehurumende dzirimo muno zvekare mugokwe. Iye zvinezvi tasangana nasekuru vatoda kuti vazvizivise vega kumhuri yeZimbabwe kwamuri kutiona muri kumativi mana. Tinzwe kuti zvakamira sei uye zviri kufamba sei mukati menzvimbo ino tiri pamasaisai einternet. Sekuru makadi tinofara makadi tinotanga nekuisa maoko ndo chaizvo ndo murawo wacho nayo pachikaranga chedu chiranduwe. Tino mutupo ndiani vana vanoitwa mukanya muri mukanya makwira meiti mahomo madzakane izvo zvokuba semufana kusungwa zvimi handifani kusungwa vanhu okuba kutotanga tatosunga vana mbuya neana nekuti ndikwa zvakabva nako. Kana masunga yamozoya kudoko handiti dare rakamira sei panapa itotanga nemi zita renyu repa kubarwa na rinonzi nobeti wenga kureva ndore pachitupa iri ndore pachitupa ndikara paiko keshi paiko keshi ndizvozvo asi pabasa vanonditi sekuru Rovambira ndora vanozikana naro kwese even ngasematebhele vayakwazi kuti kulege Nyambira vasichoki wenga Rovambira ndore basa kureva ndo iri padhuze nepamwe nawe inonzi Nyamyami iyoyo tiri kuuya kwaye. Dare riri pana parakamira sei tinani padhuze ava ndimukanya futa makwira miti saka idare rana mukanya ka idare tiri muno mugoko chokwadi regai tinzwizwi rawo taurai tinzwi mukanya ini ndoitwa mukanya tinobva paMondora. Zita riri paiko keshi zita riri paiko keshi Stewart Seramwe ndichibva paMondora pangeza handiti chokwadi. Tina ambuya zvekare vari pano. Ambuya makadi tiri makadi tiripo. Munoshanda sei nasekuru? Sekuru ndinoshanda navo pakugara navo nebasa ravo ravanoita ndichirirumbidza ndichigarawo muno mugokwe. Vana sekuru vari kushanda asi vagere neni tiri kubetseranawo pane vadavo zvimwe zvinhu kwandiri tobetserana. Ing'anga pakanaka. Zita rakuberekwa rinonzi ndo ivhuro ndikakwirirai naika muchiere ndichiera shumba saka shumba na shoko zviri kufambidzana pabasa iroro. Handiti ka aiwa tiri kukurukura tichanzwa zvizhinji kubva kwamuri. Regai tidzokere kuna sekuru. Zita rekuti Rovambira makazvipa rakauya sei? Rakabva kuvanhu. Chii chaitika kuti vanhu vazokuti inawe kuti nyoka inonzi Rovambira iyi ikakuruma enda kana mushonga kurova kuti rande ndabata pane ndasvika ini ndikatsvaira ukadzoka bezi kuenda kwanyagorova. Basa renyu nderei imi? Ini ndere kubatsira vanhu nevaya vanenge vachiti zvatikurira uyai mutibvisire toya tobvisa kana zvikwambo tingagona ngodaro tichingoraudzira chingodaro kune zvese zvinanana zvinowanikwa zvinofamba nemuchadeka nezvinofamba nepasi. Ini ndikati sekuru ndinenge ndiri kukanganisa apa ndakuyemura mapfekero amakaita nezvamakapfeka asi ndikatarisa munetenge mutori mwana mudiki kwandiri. Ndochokwadi ichocho asi zviri munyama. Makore ekuberekwa mangani? Iyi ndakabarwa 1984 16 July. Zvichirota ane makore mangani izvo? Maane makore mangani? Kubva ndichitozva kwachaiko makore kutotondera ndisanda totondera kuti nemakore mangani asi rekubarwa ndora ndichikozo ndakabarwa gore rakati. Asi kuti ndizive kuti kozondawo nemakore mangani handizivi. Tinotenda zvikuru kwazvo. Tinotenda nebasa ramuinaro ramuri kutaura kuti ndere kubatsira vanenge vatambudzika. Imi makaziva sei kuti unokwanisa kunge muchiita basa ramuri kuita uye makazama nemakore mangani? Kutaura kudai ndaone makore anokwana kuita 14 years ndiri mufield ndichita basa irori. Izvi ndezve mukati mechinyarodzi mukati medzinza pakubarwa kuti mwana muduku zvasiyana kumandevere. Handiti kandiri kuti ndiri kusora asi kungotaura kuti maitira vana tinomaitira tunoita iduku noko akasiyana. Chimwana chiri chiduku chine 5 years chinogona kutosvikikwa nemudzimu wototanga kutaura. Vanenge varipo vanenge venengeterwa vana mbuya nana sekuru votaura kuti aiwa uyu tinoziva ndiningi aita mabasa aya. Wedzwa mpururu basa rotenda mberi
micheka yeredzo nene zvakasiyana siyana zvopuwa pamupwere ogona kutofamba nebasa. Ngatimboestablish kuno kwatiri ndekupi? Kuno kupanonzi paGawa. Pagawa? Yeah, pagogo. Sabhuku muno mundiani? Masabhuku muno manenge kati one day. Andisandanya kuziva zvangu vanogona kuziva ndivana sekuru mukanya. Bamba? Ko chief ndiani chief muno? Nemangu. Tima chief nemangu anditi? Sabhuku chairi kuvanda. Kuti muzoziva tingati alright mabasa ari pamuri ekubatsira vanhu. Ndiapi? Kana mukati mabasa muri kureva papi? Tikura kuti muri ng'anga here, muri mudzimu here, muri shave here, muri zvese zvamuri kutsanangura izvo zvinowanikwa pamunhu anobatsira vanhu. Saka zvinoda kuti zvinyatso nekuti munhu ane shavi ndiwo akafanira ndiwo ati mashava aya handitika right kozoita ana mbuya anenge afanira takasungirira muchiuno handitika kozoita aya emanenja muntu anezvawo emashura. Saka zvese zvinowanikwa pamunhu mwechete anobatsira vanhu. Zvobva nekuti uri kubatsira nezvipi nekuti hatifaniri pakubatsira seng'anga. Izita ratongwanisa kuzongoti ing'anga asi zvairi ng'anga inoshanda iri kuritivi hupi, anomboita nezvei, simba rake rakawandira pane zvipi. Saka ndokwana pane zvese kubatsira, kurapa, kubvisa pane zvine zvinetsa izvo zviya, chero kupawo mudombo chaiwo. Ndosaka muchiona tine magwasha nemutombo ari panapa namadumu ari papaya. Kutanga basa renyu pa 14 years makatanga nekuita sei kuti muzoziva kuti aiwa inini ndinokwanisa kunge ndichibatsira vanhu vari kurwara vanoda kubatsirwa? Ndisati ndatosvika ipapo ndakatanga ndiri kuchechi. Right. Ndokwa zvakamukira. Kuchechi kana ukatosvika ndosaka uchiona tiri kumaso vanonzi ndanotandwa mudzimu namashavi. Naika ndokwatanga kusvikira mudzimu. Ndokuramba uchingogwara ndikamboshanda unodzoka kubasa kuya kugwara kuita maproblems. Naika wozopedzera kuti no vechivanhu ngambodai ndomabudira zvakaita. Asi ndakarakurira ndiri kuchechi kunyanya kungotsuku yababa micho yai. Ndokwatakatangira ikoko. Ndokuzouya kuno nekuda kwemata musikachitika pamwe. Muri kuchechi ikoko paive nesimba here rekunamatira vanhu vachipora kana chii chaitika muchechi? Raivapo, ndingatoti haisi kutanga kusangana nebuda, raivepo. Ndingati nchitondera 2008 ndiri pamutare apo. Kunonzi kupena longa. Kwakaita dambudziko ndikasangana futi vanhu veDiamond FM. Ndikashanda navo ndiri kuchechi. Saka inawe kuti kana zvikakumbirirwa zvakanaka unokwanisa kushanda zvese. Nekuti zvine zvafambisana nenzira yakanaka. Nekuti mudzimu chauri kukumbirwa nekuti mudzimu unenge uri werudzi ndewedzidzari kwako. Unogona kukumbirwa zvakanaka kuti ndoda kuti ndimbodai ndopaunozona mwachizomboenda kuchechi. Asi zvino zvimwe chete. Kudzinza ramunobva imimi Rovambira mumhuri menyu zvaiveko here? Kune here madzise kuti aita basa iroro? Vanga variko vaizikanwa zvokurevesa. Sekuru vanzi vachikofa vaita mutambo wasingoende uyu. Saka ndomafambira zvaingoita ipapo. Anditi. Atimbodzikirai kune pamanyaya mataura ekuti munobatsira zvoroti anenge achirwara anorapwa. Imi munoziva sei kuti gwenzi iri rinorapa munhu uye rinorapa chirwere chakati? Kwero gwenzi handiti iwo pachakuti urizive unotanga wamboritesta iwo pachakuti urinzwa kana mutombo. Handikoni kupa mutombo izvo uya uchitomusoro ndisati ndatanga ndambouisawo murombangu. Pane zviroto indita zvokurota ndita zvokunochera. Ndopandandida kusvika ipapo nokuti pamangu ndotanga ndatesta ndikati komuka testa neunouraya. Aiwa zvigone. Ndosaka muchiona tine machinda edare. Sekuru vanomuka makusini pane mutombo wakadai womhanya musango unosvika wochera gwenzi rarehwa nemondoro. Ndosaka muchiona takamira saizvozvo. Kurova kuti sekuru akaita matare machinda edare ndo achageza ndo achaita zvese. Mangoitawo munyama kuti maona tisiri paground zvokudepera tiri paground muchaona kuti zvinofamba sei. Kunoraswa mhepo dzevanhu vanenge vaine ngozi kunoitwa sei, dzakawanda nzira dzatinoita nadzo. So kureva kuti kana tasangana nedambudziko tisi tinouya kwamuri here kana kuti munopepuka mangosvika mumusha kuti munomusha muno hamuna kumira zvakanaka, chii zvinofamba sei? Iso mashandiro atinoita sevanhu vashanda makore akati one day, vanhu vanenge vaine nhamba dzezvivhitivhiti ndo dzavanogona votaura nemuchinda wedare voudzwa patinenge tiri kana tivo votaura pavanenge vari tokwanisa kuti tisvike papo tosvika tobetserana. Kunyanya vaya vanenge vachizvitivo tine dambudziko tave nenguva
tiine dambudziko iri ndova tinonyanya kutofarira stereki okuti tine dambudziko iri tiri kunyatsozwa kuti chiri pano chidhoma ichi hachisi chekufungira chiri pano tosvika toti ora rikaitite izvozvo. Ngatitangane kuti ivane vachiziva here kuti vane chidhoma kana kuti imasvika mumusha muri kurwariwa muri kugara muchifiwa ndimi manje munozovheneka. Pane nhau yekuziva, right, pane nhau yekusaziva inoda kuzoti uziviswe. Unogona kurwara utadza kuziva kuti chiri kukurwadza iwe chii. Chiremba ndo paanouya osvika kuziva dambudziko rako kutangira nepamudzi, nekuti ukangoritema riri davi muti futi mvura ikauya unoita sei, unokwira. Saka kutanga nekubvisa mudzi. Kubvisa kwacho ndikuku chiremba anosvika oita matare ake. Aita matare okuziva dambudziko nderiri. Ndizvo here muzukuru wangu takuchibetsera. Hatichiuya manje kumabasa amaita zvinhu zvatingati zvinotyisa zvamuri kubatsira vanhu kuvanunura zvinhu zvakaita sei, tichinangana nekuti tisingataure mazita edu. Ndakaenda kumhuri yakati ndakaziva, asi muchitaura takaenda pamusha paningi aine dambudziko rakati takasangana nezvinoti takazovabatsira zvakadai. Ndingangotanga nenhau yakati kushe inozikanwa nevanhu vese vazhinji muno mukoko, especially kunonzi kwana Manoti kwa chief Mukoka uko. Kwakuine nhau yemuroyi yanga akabatwa ipapapo. Papa ine muroyi yanga batwa nemuprofita akamira. Ndobva tadanwa ndobva taenda ipapo. Tikabatsira mhuri iyoyo. Ndandine vamwe sekuru vangu vandinavo vanonzi vachikasha. Tikabetsera mhuri iyoyo. Nanhasi vari kungotenda zvokuti vanhu vari kungoti wade masvika, asi kuti vanhu vacho vawanda ndiko kuda kugona kubetsera kwatei tichiita. Muprofita akabata muroyi angariwo kwaMarangi, asi havanga vasingagoni kuti vaite zvekubvisa. Ndobva tadaidzwa Rovambira, ndobva tasvika sekureva kwavanga vaita, ndobva tasvika taita basa, ndobva taita zvikamira zvakadaro. Takati chitongori tese takadai sezvi. Izvezvi munhu akanga aine shaviro akasunungurwa. Akasunungurwa. Shavira munobvisa iri munorikandira kupi? Tine nzira dzakawanda dzatoshandisa nadzo. Tinoshandisa huku, tinoshandisa mbudzi dzakawandisa, tinoshandisa micheka iyo yekubvisa. Kunyanya huku ndo yatowanza kushandisa. Anotosara asina huku inoreverehwa kusvika huku yafa yega asina munhu agura musoro. Ndo basa remusharuku ari panapa. Ramukanya. Amuwari zvakasiyana. Sikuru vanenge vapanda matare kouya vanonangirana nezvipi neizvozvo. Hatitaurei process inoitika apa zvinenge zviri kunditi nakidzei zvinyowane kwandiri ndikutanga kuzvinzwa. Maita munyama wekuti maona kuti tisiri paground. Tichapadzoka chete paground. Tinokuziva huku kana tichirasirira shave mukanya rakawanikwa iri, maitaura mashoko ekuti chii pahuku iyoyo. Mhepo kana ichinge iri pamunhu inorevererwa, munhu anopopotera kuti mweya wakaipa ubve pamunhu uchipinda muchipfuwo, kuda kuti kana wanga iri mhepo yeropa kana kuti yanga iri mhepo yekuraya kana kuti yehuroyi, huku iyi inofanirwa kuti ive nechiratidzo chekuti iyo inofanirwa kuti ife, kuda kuti zvinenge zvaenderana neropa rako kuti mhepo yaenda, huku yayofa isina kuchekwa kana kudzipiwa kana kushungurudziwa, asi huku iyi inenge rirodhirana. Kana marirasira kudaro harizomudzokera here munhu iye abviswa uroyo? Kwete, huku iyo ichinge yashandiswa iye achazopiwa mushonga yekuti ageze, kuda kuti mhepo yabva pamunhu, zvakuratidza nechiratidzo chekuti mhepo hachichashandi pamunhu. Pamune kuteketera munotaura kuti hatimbotaurai zvamakaita pamuroyi iyeyo, makateketera kuti mashoko amakafamba nemo tidzidze ndokuti uchokwadi hwebasa ramuri kuita hubude. Mhepo kana ichinge iri pamunhu inorevererwa kuti mhepo mweya wakaipa buda mukati menyama yekwangu upinde pahuku. Kana wakatengwa nechipfuwo buda mukati menyama yangu uinde muchipfuwo. Kana wakatengwa neropa kana uri weropa, mhepo iyaya chiratidzo chinoita kuti mhepo iyaya yabva, chiratidzo chekuti huku iyo inofanirwa kuti ife. Saka kana isina kufa kuda kuti mhepo haina kubuda, kuda kuti iwe ndiwe unenge wakaibata huku yacho, iwe munhu wacho anenge achireverera, newewo uchireverera kuti mweya wakaipa uyu ngaubve mandiri upinde mukati mechipfuwo. Ndo zvinoita chinyakare. Inombosvika nguva yekuti inokuta kutadza kufa here? Kana mhepo iri pauri haitadzi kufa. Asi kana mhepo isiri pauri huku iyo haifi. Saka chiratidzo chinofanirwa kuti chiratidzike kuti mhepo yabva pamunhu ichienda pahuku, ndokusvika kuti huku yobva yafa. Tinotenda. Mukanya tabva taona iye munhu airoya uyu, mamubatsira mamusunungura.
asara iyega asina shavi rakamugara ndeimwe dzimwe dzenyaya dzamakasangana nadzo kadzamunosangana dzatinosangana nadzo imwe ndeyekuti kudikana iyo imaipedzi imwe yave nawo manje yekuzodzingira nezvemuchadenga kureva zvinanana zvinoshandiswa usiku ava kana munhu anenge akabata makona ake odzokonwa unoshanduka mushure mekunge mhiko yanenge akaudzwa kunzi iyi ngaidai iyi ngaidai unopiringisha ndo kunoshanduka kunoita svono ndo pane nyaya manje ipapo ndo pane nyaya huru yekuti matara anouya udzwa nasekuru kuti gona rawakanotora mwanangu kana futa ramakasi rawakanotora nhasi ndo rachinja kuita mubobobo rakushandisa vana vako ende zvinhu zviri kuitika izvozvo ende chatakanakira ndechekuti hatisweri tichiinda kuba kwako iwe akabata ndiwe namaoko ako saka zvinofana kuti zvive pauriwe nekuti ndiwe wakabata wakatobata ipapa zvinofana kuti zviuye pauri zvoshungurudza iwe muridzi wazvo zvobviswa simba iri simba ndiri kudzidza zvakawanda simba iri rinouya sei hatimbodai ndimbokubvunzai mubvunzo mauya zvakanaka imi ndofarira kubvunza ndichiziva zvimwe zvinhu hatimbodai ndomboona kumadzangaridzimo kana kumachechi uku ndoona munhu achigonzwa iwo neruoko achidiona simba iri maiona nyangu kureva kuti simba iro riya ramunongoona iro riya nesimba riri pano pang'anga zvimwe chete mwana tachadzoka mumaso ndokumbokudzosai kumasure zvishoma paya mambotaura nyaya kuti mudzimu zvinhu zvaita sei handitika une kwaunozonosimbawo iwe pachako unofanira kuti uzonosimbawo semasimbiro amuri kuona hwaumuro uri pachena hwangu hauvigwi kureva kuti ndasimba ndakugona kuti ndikaona chikara chiya chimanje hachichagoni kuti chishungurudze mupwere handitika nekuda kuti zvinenge zvaumuropa ndo zvakangofanana neizvo zviya zvekuti simba ramba muchataura riya zvinhu zvimwe chete asi kuti chatinacho vani chekuti hatigoni kubudira vanhu chokwadi kana kuudza chokwadi kuti aiwa zvakadai nekuti nenge yave zvinenge zvakuti iwe asi ndongokuudzai zviri pachena saizvozvo umwe wamakabvisirawo zvimwe zvinhu zvaakanga apiringisha mhiko zvanga zviri anga atora chinhu chaishandei chika akazopiringisha mhiko yacho ndambova muchitaura nyaya mazita asi akusi pano zvavo panonzi pangai apo pachikoro inawo inozikanwa nevanhu vese vanhu vaiti bhurugwa raukapfeka iwe nesi akapfeka kana kuti ticha akapfeka bhurugwa onekwa rapfekwa naheadmaster vachichinjana mabhurugwa ndichakupai mufananidzo wacho uripo vhidhiyo racho naichakupai riripo vhidhiyo iri ndere mabhurugwa achichinjana here kana kuti maakuishanda manje kuti takutoshanda isu muridzi wacho aripo achitotaura chimubvunza kuti waone makore mangani achitaura ndiri mwana muduku ndakapuwa tsvimbo idzi dziri papa idzi nhasi tsvimbo idzi ndo dzachinja dzavapa zviripo nekuti kana taita katokuvhunzazve uri kuzviziva here wokundozviziva sekuru tingangokubvisira usingachizivi here tokuvhunza ka uri kumaziva here ndozviziva sekuru ongo vanhu muri kuzviwa here kuti tiri kuzvinza bhurugwa rangu inini ropfekwa namukanya ramukanya roya kwandiri ongo robva pano roenda kuna mangwana makuseni uchimuka iwo bhurugwa rangu wakapfeka uchonarisira sekumashure ari kunazoitika zviri kuitika muvanhu nditoona zvinhu zviripo kuti zvisipo vana musha voita kana vashanu vasikana avazi kuroorwa munhu atora mushonga bhodhoro ramakasi ongorishayiwa muzukuru wakanga ine bhodhoro ranga uinayo ramakasi rwaizora mafuta akaindepi ndakangomashayiwa sekuru chakuratidza mwanangu ndikandikubese nekuti chinhu usingazivi asi wakabata namaoko ako zveishuwaudza vanhu azvishuwa ndozviziva here ndo nhau inoitika pakubatsirana kwatinoita nevanhu imwe futi yemabhurugwa tainzwa iyi makamubatsira iye zvine right imwe futi uye hazi right tora zvomunhu akafa akazonoita naro akuda kudzokera unotora saka isu tine mhiko yedu yatinozoita ndo panobuda nhau yandachitaurai kuti Rovambira yai ndo panobuda zita racho isu tokuudza kuti kana waita izvo usazobata futi iwe udzokonoka unobata saka unofanira kuti wana mugove wako unoita kuti vapenyu vasara panyika vasashukurudzika
Uinyaya yekuti iye zvaakanga abata akanganisa mhiko zvakushungurudzawo vamwe vanhu vemhuri yake wobva wabatsirwa iye wosara akudzokorera futi. Kana wadaro une bota ramunodya imi chinonzi chimbuya sunga mucheka udye bota nekuseri kwamanje handiti chamunoisapo modya nekachigunda chinonzi tsiviri tsanishi handiti katatu imhiko iyaya yauri kutoitepo paya kuti kana imimi pachiruku munoiti go back to sender handiti saka inguruve inenge ichizvikanga namafuta ayo. Right. Okay. Saka ndobva adzokera ndobva aita back to sender ndobva afa. Asi warning akanga apuwa zvake zvakakwanirana naye zvakadaro. Koita imwe nyaya futi pano panonzi pa lonely mind panyati apa pakashayikwa mwana tora zvenyaya inozikanwa nyika yese naika mwana anga atochinjwa atochivanda ndiye last year nyaya ndotaone zvaye ndobva tadanwa tikanosvika tikaita basa iri. Baba ndimi akaita basa iri mukadai baba wemwana akashayikwa. Hai musharukwa aivepo ndara ndiwo akaita izvi ndobva aramba tikati aiwa hazvinei timanikize basa rida rizokumanikidza ndokumbira ndine tsvimbo yangu imwe iri mukatome yakakurisa chibata tsvimbo iyi tori chibooster ndobva ribata tora mukondo roverera pamuti hana kupedza mwedzi mitatu akambava. Tikati tochinda kumba kwako totora chikara chiya chachashanduka cha mwana ari mumavhidhiyo acho nichakuratidzai ndozvo zvimwe ndasangana nazvo. Mwana uyu akazodzoka here? Mwana haangadzoka anga atochinja chavo chivanda nanhasi kana vabereki vacho mwana havana kumwana asi chivanda takaura hedu. Imwe handei kune imwe tiri kutsvaka mbiri yerovambira tiri muno mugomo. Aiwa ndo mabasa aro panhasi ndo pandingati ndoda kuti ndikupe ipapa ndoda kuzonyatsokupai zvakawanda imimi madzoka pagiraundi kuriva kuti nemanza ndataura panapa nemabasa andinoita ana andika imi pamunezema pagiraundi ndoda kuti muzofakaza kuti zveshuwa irovambira ndinoimba kuti nemusi wemandi. Tichiri ipapo sekuru ngati makasiyana china natsika mutanda anatsika mutanda vanetsawo muno mugoko imi muri muno muri kuti muri kunetsawo makasiyana chi imi vana tsika mutanda muri kuvaziva vachinzi vari kuita sei vanotiwo tiri kubvisa zvino sekutaura senyoka yamakabvisawo imi handiti vari kuti vari kubvisawo nyoka idzodzo vabvisa nyoka idzodzo dzinenge dzichinetsa mumusha kana chikwambo kana gakanje pamanota apa panonzi mwanzi akanzi ave negakanje rikazoita sei ndo raikanganisa mumusha apedza kudaro bva azochitipai mombe. Right, pane nhau inodai so handi muri kuona sekuru vanofamba nehamba utare inoti dhurei handitika ko vanobva uko vanodirawo mafuta. Pane nhau pandoti inini ndoda kuzvimira as a individual semunhu ndichiri nobed wenga inini handitika sekuru havasati vasvika pamatare handitika kuti muzvione kuti ndoda kuremekedza matare acho karigai ndidai so handitika pandinonosiyana nevanhu ava ndepekudai so ini ndikasvika pamunhu ndauya kumubetsera munhu ane dambudziko individual handitika ouya sekuru ndine dambudziko rangu tondibetserwe ndoti no muzukuru indakadai ndonzi nobed wenga matare wavinga ndihaya tipinde mumatare toitirana matare wazviona here wongu right. Pane nhau muripo munhu anonzi wenga uno kana kuti wandoita ine rinonzi gumbwa pandoti ndasiyana tsika mutanda ndokudai ndinotaurirana nemuzukuru wangu wemumatare muripo usiri wekumumanikidza muripo usiri wekuti iye asasara achitadza kuriritira mhuri yake kana kuti asatadza achiinda kumatanga ekusunga mombe. Muzukuru muripo wangu ruti zvakati otaurira nemachinda adare sekuru vari kuti oripira nemakwati akati indoripisa nemakwati kwete nyati makwati kureva mari sekuru ina ndina makwati aya asi makwati chinhu chandinacho inini ndine chipfuwo wakasunungwa nechipfuwo chako here sabhuku wako ari padhuze here andite ufakazi ndokushanda kwegumbwa. Kana muri muvillage ndikapinda muvillage anonyora tsamba yake nditoro portfolio apa side apa vanonyora tsamba yavo sevillage takukumbirai sekuru kuti toda kuti mutibetsere sedunhu redu kana kuti sevillage mambo anofana kuziva izvozvo sabhuku anofana kuziva izvozvo kana mune makansele vamwe vakasiyana siyana tine vakuru vedu vanototi mainspectors edu vanofana kuti vaite mufakazi wekuzwa kuti sekuru wenga vadanwa pavillage yakati vari kuita rinonzi gumbwa
ndo yandoshanda ende pamashandiro angu nemuripo wangu futi panofana kuva na sabhuku chero muine vana sabhuku vanofana kuvapo achiziva kuti ndo zviri kuitika izvi kusiyana nemunhu auya individual ari kuda yatoti private yake iyeye pamba pake hazvina nidi yesabhuku izvi ndiwo wandidana inesa sekuru ndikadhiraivha mbautare yangu iyi ndikauya pamba pako tikauya tikabetserana saka kubatsirana kwedu ndekwedu tiri vangani asi panofana kuva nemumwe mufakazi anofana kuzoziva kuti ndo zvaitika izvi saka vanenge vaine dzimwe tsamba dzavo dzakaita fanika sedzidziri pana dzavanofana kuti vandinyorere vachikumbira right good chimwe chamukada kuziva futi ndechipi chatingada kuziva ndechekuti vanhu vari kutambudzika nezvinhu zvamuri kubvisa imimi vari kupuhwa nani urombwa kuriko kune kwazvinonotogwa haubve here mumunhu akapuhwa matsamba nehurumende akanzi wewe wawezinata waang'anga takupa certificate n'anga haisiriyo futi here iri kupa vanhu zvitsinga yozobviswa futi zvitsinga izvozvo zvinoitika variko vanopa ende vanhu vari kupuhwa zvesho kutopuhwa anouya achitaura sekuru inini ndoda kunoita murume ndoda inonzi tsvimbo ndinokupa tsvimbo ndokunyimire nekuti wauya uchitoda tsvimbo unoda kusimba unoda mushonga wekuti usimbise kana muchitoro chako asi ndichakutaura kuti muzukuru zuva rikanyura usabuda nemoto pamusha pako iwe uchabuda nemoto chatoshanduka chine mhiko kana imhiko saka zvinhu zviri kuitika izvi zvinhu zvinopuwa futi neng'anga idzodzo futi ndifunga ndakupindura ipapo mandipindura ndakati ndauziva because ndiri kudzidza sekuru muchandiregera kuti mumvunza zvakanaka izvozvo zvakanaka izvozvo hazvinamboshata asi mhuri yezimbabwe ida kuenda ichinzwisisa kana taenda kun'anga inoshanda sei kana taakumudzimi inoshanda moza vazhinji vacho tiri mabhoni free takazvarwa mutaundi saka zvinhu zvacho zvizhinji tisingazivi asi kana taita rombo rakanaka rekusangana nasekuru Rovambira aiwa tatowo mucolleges zvakangofanana chere nekumachechi ndiri kutaura nezvinhu kwandakabva nako handitika tine matombo atinopuwa kumachechi asi ese akanaka hazvingagoni kuti ndigone kuratidzirai kuti sei ndichidaro ndinogona kutsanangura kuti nematombo iwaya mamwe atogona kupuwa mamwe mhiko dzaanenge ainadzo hadzisi kwadzo chinonzi mhiko zviri mukutaura here kana kuti chii chinonzi mhiko kuapply pachirungu handiti ndokupa iwewe nditarisirwa mune dombo rakaita jena ndokupa dombo iri iwe unosanganisa muteuro iri pano unosvika mukarita zasi dombo rakafanana mamatombo unosvika dombo iri wesa mbeu dzako ukusha zviri kureva kuti kudii chimbondipindura iwewe ndamedura chitombo ichi ndachiyeresa ine ruoko ndasumudza ndokupa unosvika wesa mbeu dzako ndokuti dziwande zviri kureva kuti ndachipa simba rekuti chinotora dzimwe mbeu dzevamwe handitika chiuye tiri kuwirirana here toda kuti tiwirirane tinofana kuwirirana nekuti zvimwe ndo zvinhu zviri kuwanikwa zvinozoita kuti isusu tizopuwa takanzi indai muvabetsere handiti apa matsanangura panzina kuwirirana nemi pekuzonotora mevamwe ichokwadi zvezi kusaura kuti kana pemamwe chine chiri green chita mbeu hombe aiwa zvinodai so mbeu unonyatsoiona yakasvika sezvizvi ikazati apa ndinokohwa handitika asi pakunopedzisira kunoona kuti iwo awo majanga mbeu yaenda kupi munhu arima pano padiki diki pakangodai so ngoro 3 na 5 kona isekuru handimbotaura zvimwe zviri kuya ndisandakanganwa muzukuru anonetsa andika aiwa anetsi kosei imi uri kundipa here mushonga wondotora mari kubhengi muzukuru yayo zvakanakira kuti tiri pamhepo hazvo handiti vanhu vanenge vaida kuziva pane nhau inonetsa inokurumbira munyika yechinhu chinonzi sandawana kana nhau inonetsa inokurumbira echinhu imomo chimuti chinowanikwa pasi kunana chipingo chokuti ukachibata so ukaisa mari apo ukadai so mari inouya apa handiti chinogona kutora chiri momwe mei ndiri kure zvinhu zvinoitika izvo muti iwoyo
saka sekuru ndingaswere nchienda kubasa but zvine nyaya pakunopedzisira nyaya yakandiye kuti ndine dzimba ndendane mota ndendane mashopu ndo nyaya ayo haisiyo nyaya pandoti pane nyaya ndepekudai so zvinozononetsa nekuti iwewe ndichikupa pane nhau inoti iwe uchaudzwa muko kuti aufani kudai unofana kunovata nemwana wako musikana aufani kuvata nemudzimai wako unofana kunodai zvakawanda zvinoitika iye wozoti mai vogona kuzokumanikidza mosangana yatoo nyaya kurova kuti kana wangokatenga zvimota nezvimwe zvese zvazvichatofambi zvadhako ndichiri kunetseka panyaya yemhiko ko zvinowire zvine mhiko zvingodi ngoitika ndo nhau inonzi zvinonzi mushonga then nhau inonzi urombwa chinhu chinonzi urombwa imhiko saka nyaya iri pamhiko ya kwangwera wangorasika mhiko wako uroyi watoti kana vana vakutotanga kutofa nekuda kwokuti unenge wakapikira kuti zvinhu urombwa uhu ndautora ndine nzira yakati konzi usaita izvozvo mukamangwana uchizviita kuda kuti zvapanduka sekuru pamunoita basa rese ramunoita taona apa pavhidhiyo yamatiratidzai pari kubuda nyoka ichifamba handitika imi nyoka yaikuwadze kwete nekuti isimba taremerana saka inofana kutongoteerera nekuti taremerana ndipo pamozova kuti munhu anogona kunoona zvishori chiri apo asi simba rake harisati rakukwanisa kuti aini anozonda paona zvinzi munhu arumwa afa inhau yesimba iya ndosaka maona ndaibata ndikairegedza ikafamba ndikaiisa mumvuri yomira kurova kuti isimba handitika ndobva ndaibata muswe nyoka simba rairi kumuswe asi iyi ndoibata muswe ndoiremberedza ndoitsveta futi pasi ndoibata musoro nesimba ramuina remi sekuru kune vanhu vanonzi ana hapu rakatapura nesimba ramuina remi hamugoni kugadzira nyoka here inotanga kufamba zvigoneki nekuti isi tinotozotema robuda ropa gava haribudi ropazve tinotema varipo vazukuru vazukuru venyu vari kuonaka vari kuamerica vazive hazvina dambudziko vanofanira kutoziva chokwadi nekuti chokwadi ndio chiripo zvokuti kuchinjwa nahambu rakatapura vai vakatosvika iko kuno vanototyawo nekuti vanotoziva kuti ndiko mabikirwa vakaitwa vakabikirwawo zvokuti vaitwe zvavo zvavanoita izvo vanasekuru vanoita zvokubikwa zvakabuda ndezvedzinza izvo saka pavo nemusiyano munhu abikwa nemunhu abuda zvezvedzinza sekuru tiri muno mugoko nyaya iri kunetsa ndeyanatsika mutanda ndewe chokwadi inhangu ipapa ndigoni kupafakaza nekuti munhu ari kuitawo basa rake uyu zvakafanana neuyu nechitoro haungagoni kuti uyu arabo changu ichi ndo chakadai no nekuti mangwana anogona kuzomuka futi oshatisawo futi pandiri nekuti munhu ana chakanaka iye zvinezvi kune vanhu vakateerera kuzvirwere zvamuri kurapa tasiya dzemashura nezviratidzezi hatichiuyai kunyaya kune vanhu vanogona kungorwara nezvirwere zvakasiyana siyana simba riri pamuri sekuru rinorapa zvirwere zvipi zviri kutadzikwa nezvipatara nekuti nyaya iri pana yamataura tichitanga chirongwa ndeyekuti muri kubatsira muri kuyambudza vanhu vari kupona ndo zvatoda kuziva kuti vari kupona iwa vari kuuya vachipona nekuda kwezvirwere zvipi nezvipi nezvipi hatitaurei pamusoro pekensa yamotinoti kutaura kuti munewspaper makatobuda svondo rinotaura kunzi kensa yanyanya muZimbabwe ichocho chirwere chinorapwa bedzi nekuno kwatiri icho chinorapika pano ichocho munorapa ya pastage yakaita se zvinobva kuti ndeipi ndeye yekuzvimba makumbo iri kana ndeye ronda kana ndeye mudumbu kana ndeye pazamu yese iyo yatinoirapa ya yashata ndeye yekuti ine zengi yakura zvokuti zironda rimwe riya inonetsa nekuti chinoitika tinogona kuvhara ronda riya but iyo inenge yadya pai mukati saka tinongoudza kuti izvo muzukuru izvi kuti asarwadze kuti rega tingofana kudai kuvata kwasina jira pane vamakatorapa vanotori vanototi pandakaenda kwasekuru Rovambira nekensa vakati wandei tinotenda vakati wandei especially ematebeleland yangila vantu abaningi bacwele pamba vanengi civil ematebeleland esite leli vele angabona umuntu wabuya esithi hayi khulu lapha ngilohlupho leli njengele cancer hayi angamtholi but ematebeleland vanengi vari kuwakawandisa stereke aindi vasunungurei kuti kuna Rovambira kuaiwa indai munhu mutaurika zvokuti unosvika kuti chimbonozama asi tiziva zvekuti zvinoita mataura zvekensa zvimwe zvamuri kubatsira vanhu ndezvipi ndinganyotaura hatitaure pamusoro pepfari
mafitsi aya pachirungu anorapwa akatopera anorapwa akapera. Uyo munhu anogona kutanga pfari achiri mudika kusvika atoo munhu mukuru atororwa atone vana papfari pane nhau yekutsva. Ini handiwanzi kufarira hangu auya achiti ambotsva. Inenge isingacharapiki. Kutsva kana muchiti kutsva donera moto. Kudonera moto. Haicharapiki. Ndo ichocho ndo chokwadi. Asi akauya asati ambotsva kana aita sei zorapika. Ende ipapo handitauri kuti ndoda muripo nekuti hazvina muripo zviya. Mahara. Iwo ndio unozotenda watomboinda kumba kwako. Wozodzoka uya utenda kuna asekuru kuti asekuru muri kutondiona ndakumhaya ndakudhanaira ndiri kuripirawo nezvakadai. Kana akasadzoka kuzotenda pana aiwa ndo pamunozoona chinzi pfari yadzoka nekuti zvinonetsa zvebasa redu iri. Rega ndibude pachena pano nhau inodai. Rega ndibude pachena pano nhau inodai. Kune munhu anogona kunge anogona kunge achiziva basa nganga. Achinyadzoti anogona basa but moyo wake ine rutsuta. Handitika ukuthi akabetsera munhu anokonona kuti sei asina kundibhadhara. Handitika zvichapa kuti iwewe munhu uya apori. Ndo zvakafanana nepapfari anogona kubetsera wamuna tomubetsera but wosara uchigunun'una kuti but kwati ndaiona ngai naye sei asina kusiya. Zvakupa kuti munhu yeye asapora. Handitika saka zvinokuda moyo wakasunuka pabasa iri. Rinoda munhu ane moyo murefu moyo kuregerera. Zvinoita kuti basa redu riende mberi. Chimwe futi chamuri kurapa sekuti zvimwe ndingonya kutaura zvirwere zvakaita sekuti kurei tisingatauri zvimwe zvimwe zvizokwanisa kuti zvirapike zvimwe zvakaita sei. Mazuva ano nyaya yechipfambi yanetsa. Pane zvamunoita here panyaya dzekuti kumbo panze murume mukadzi pane zvinoitwa here kuti zvirege kuitika? Ruchengetedzo kwawo. Ruchengetedzo ya zvakawanda ndaseka nekuti zvakawanda zvinoitika. Zvakawanda zvinoitwa ende tinozviita izvo zvinoda idu tiri pagiraundi. Zvakawanda zvinoitika. Panoitwa sei kana ari mukadzi ari kuita gumbo panze zvinoitwa sei? Zvinobva nekuti woda kuti zviite sei. Saka kuti chimbondudzai kuti zvakaita sei moti mimi madhamu zvinhu zvizomira zviri right. Ndokuti ndaimotsvaka banga. Nyoka rune nzira dzakasiyana siyana. Handitika mai varipo isu wedu handehwo pachena. Auzokupa mukadzi asipo. Mukadzi apa iwe baba mai baba vautaura zvekuti varoda kutokiya kuna mbuya nehanda huko. Handitika muri kuwirirana nazvo here. Asi dambudziko iwewe zvauri kuita izvo kumukadzi uyu kune dzinza rake wakaroora here mukadzi uyu wauri kudai izvi nekuti momusi uri kuita izvi nekuti yakuda kubuda nekuti hauna kumuroora kuda kuti aroorwe vabereki vake kumusha saka uri kupedzera nguva. Saka wiriranai muri vaviri tisati taita izvi iro rirapo vawirirana toita here hongu toita pasina mumwe amuiti. Aiwa izvi tichiitirei kuti vauye vose zvibude pachena kuti munhu azive kuti ndo zvakutoitika. Chero asipo tinogona kuzviita. Chero ari kure tinogona kungozviita. Kana ari murume ari kubudawo futi panoitwa ibanga here kana? Zvakatosiyana hwakakurisa hwakawanda. Kune majuru kune yechi zvakasiyana siyana. Kune yekuzvimba zvakasiyana siyana runyoka. Kana yekuloka ndo yebanga. sainzizi kuvanhu vatema inawo yemushonga. Munoziva kuti sei ndiri kudaro sekuti iyo Zimbabwe yakadyiwa kunhingi rino kumaAfcon inodyiwa sei izi tine ikoko ini handikwanuka. Indofarira chokwadi munhu washe. Indofarira ngobuda chokwadi zvandinogona. Ndofanira ngotaurira munhu chokwadi kuti izvi ndozvigona. Nekuti mumwe zuva anogona kuzoti tikawa kuna sekuru Rovambira uko nyika yajiwa toda kuti tindeko mugare madzati sekuru Rovambira wakati izvo pachigori. Mabuda pachena ndo zvandiri kufarira seko. Zvakafanana kuti unoda mushonga wamakuwa akuda. Wamakuwa hakuna. Asi wamakazi uriko. Ngatiti kune vari kuona tichipeta chirongwa zvakanaka. Shungu dzenyu ndedzekuti chii kune vakateerera vari kuona izvinezvi pasi rose? Izvi vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuEngland, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuIndia, asi vari vanhu zvizvarwa zvemuno, vamwe vacho vakatobva muno mugogwe. Alright. Nhau yangu inini shungu dzangu iri pakuti dei tikagona kufanana tose, especially isusu varapi kana vanobetsera vanhu. Tikagona isusu kubatana kwedu kunoita kuti vanhu vatiri kuona vese ava
vagone kubetserekana. Pandisati ndogona ini sasekuru Rovambira, ngandigone kupasira uyu imwe ng'anga inopagona zvisina godo, zvisina kukara. Sekuru Rovambira ndauya ndine muzukuru wangu une dambudziko apo, handeitewo sekuru tibetsere. Zvinoita kuti tikasanganisa mitombozi yake neyangu tinoomba chinhu chimwe chete, tagona kubetsera vanhu. Ndo shungu dzangu chete idzo kuti patisingagoni, paunenge usingagoni bvuma kuti izvi handizvigoni, usakarira nekuti uda kutsvaka kurya chete. Atidzokere kuvidhiyo yatiri kuona nyoka ichibuda apa. Chii chachaitika mumusha umu kuti tizoona nyoka iyi yatiri kuona iri kuonekwa nevateereri zvinezvi? Pane nhau yeurombwa hwahwo hwaitika imomomo munyika iyoyoyo, pafemiri padzinza ravo, vachinyatsozvishuwa kuti baba vafa, vanga vaine dende ravo ravanga inaro, anga ari munhu anga achisvikigwa. Ndobva asvika pakupara dende rikatadza kuzikanwa kuti raenda kupi. Saka ranga radambudziko ranga rakuitika pavana. Chii chavaiita kuvana vavo? Kwakusina ngachienda kumabasa, vasikana vanga vasingaroorwi vachivata nenyoka iyoyayi. Ndosaka mukatarisa ipo paya paroratidza kuti vakanotora kudzimba dzavo. Sekuru havana kuenda mudzimba mavo kana kupinda mudzimba, vakanotora ndobva vauya nazvo apo. Utrikuona hembe dzakaungana. Nemukatarisa hembe dzavo vakashama, vanga vabva mukugezwa, votsveta hembe dzavo ipo paya kuitira kuti mweya uya nekaunhu kaya kakapinda mukati mavari kagone kuti kabude. Urombwa huya humva hwatakura nezvinhu zviya zvehumva hwaurawa. Ivo ndo vakanga vakudaidza ya? Ndo vakanga vadana sekuru. Inyika iri kure chaizvo iyoyo. Ndi mashandiro acho. Vamwe vanhu vanoti munhu anenge aita zvaanenge aita, upfumi hwaanenge aita, anofanira kuenda neupfumi hwake. Upfumi hwake kuchivanhu. Ndinokwanisa here kuita inini danga remombe randinosiya vana vangu vagosara vachirarama nemombe idzodzo, kana kuti ndinofanira zvinhu zvangu? Kana zvazviri zvechokwadi hazvifaniri kufa, ndo nhaka yevana zvayamusidzanwa. Zvinogozopera sei? Zvinopera izvi zvinenge zvine muko wokuti inini pandofana kupa zvinofana kupa, ndo pamozwa zvimwe zhinji zvachinja, zvimwe zvangofa uko, imwe yaindi yakadai. Ini yakuti zvazvisina nzira yakanaka. Zvenzira yakanaka chaicha yekuti yemadzimu ako akupe inofana kuraramisa zvizukuru nezvizukuru dzisara dzinzi mombe dzakasiyiwa nababa, nekuti dzinenge dzine zvinhu zvakanaka. Imimi masara mombe dziya dzamukadzishandisa ivi hamuzivi zvadzaitwa, momuzi dzaigugwa muswe, momuzi dzaitwa sei, uri muko wadzo wadzaitwa nemunhu aiziva izvo. Asi mamuchazivi, saka mugona kuzvitevedzera. Ndipo pamuzipedzera mona vakuhwirana, vamoita sevakutemana, dzongoparara zvatopera. Ima husina mberi kwamuchaenda, makutotambura imi nekuti pfuma yenyu ndo payanga yakabatwa. Sekuru, vanopenga vaya vakaiswa mumashave ekupenga, munobatsira here? Ya, tinobatsira. Ndo basa remusharuku ari pano. Mukanya ivo vanhu. Chii chinoita kuti munhu azonzi akupengeswa? Zvakafanana nekuti pano panzvimbo yatiri pana pane vanhu vanogona kunge vaviri vatatu vandakaona vanotopenga pano. Mukupenga ikoko zvakuenda nekuti wapengeswa nezvinhu zvekubatwa mukati medzinza, kana kuti munhu anogona kunge akaenda akanoita miko dzake dzemushonga, kana kunoromba zvikanganisa vana, kana zvopedzisira kana kuti yakaba, kana kuti akaba. Papa kanogadzirwa. Saka kupenga kune nzira dzakasiyana. Anogona kupengeswa nebhizinesi rekuti umwe munhu aite mari kana kuti mudzinza. Kozoita kupenga kwokuti wakaba kanozoita kungo munhu angopenga, angana kuzvarwa akachingopenga. Saka kupenga zvoenderana nekuti zvabvipi kuti munhu atange kupenga. Kuti wanyanya kusvuta mbanje stereki nogona kupenga. Sei munomubatsira sei? Ndanzwa kuti ndo kwenyu cha ndo kudepartment renyu iko. Munhu anotanga apinda matare kuti chamupenza chii. Dare rinotanga raiswa dare. Vheneke kuti chaita kuti munhu apenge chii, ndezvemumhuri here, ndezvekuba here, kana zviri zvekuba dzinenge zvifanirwa kuti zvidzokere kune munhu akaita kuti iwe udi betsereka nditi. Kozoita kupenga kwekuti ndezvedzinza. Kupenga kune nzira dzakasiyana dzinoita kuti munhu apenge. Asi vanhu vese vane nzira dzadzo dzese idzodzo vanobatsirika here? Vanobatsirika. Kuchino unga atouya iye. Anouya uri pano mushonga totakatarisa nezvo uri pano. Asi imi mazvigona kungoti mangoona munhu achitongopenga pano pagawa pamashops apa, mobva matoti uya kuno momunanzvisa mobva sei ane mhuri yake. Ine mhuri ka. Tinoda kutanga taona kamhuri yake, ndio patataura nyaya yematara. Ndio paya paunozoita fanga kutora munhu. Aiwa zvizobudi. Mhuri inofana kuuya
tine hama yedu wei chimbotioneraiwo matare anoti zvakati nezvakati nezvakati matare akanga ataurwa ndopa kuzorapwa waurapo usati wapinda mumatare ungangotanga ngekurapwa usina kuziva kuti chaita kuti ugware kana kuti penga chii ndingotora mushonga zvinongokuti ndiri kupira chii vamwe vanopenzwa nenyaya dzengozi mukati medzinza dzinenge dzakaparwa nekuti hakuna dzinza risina ngozi kana mhepo dzagara asi mhepo dzinoda kuti dzifambirwa kana kuti dzigadziriswe kuchechi kwanga kuchivanhu saka mhepo dzagara dzirimo hakuna munhu asina mhepo dzekwavo sekuri munhu abirwa zvinhu zvake kana mari yake tiri kubata madhipatimenti akasiyana siyana tione zviri muministry yenyu menyu anobatsirwa here ndabirwa ini kumba kwangu handisiuziva kuti ndiani apinda nepahwindo atora kana mota yangu atora motikari kana kuti apinda mubhizinesi mangu ane zvaaita vanhu vakadaro vanobatsirika here kuna sekuru Rovambira vanobatsirika mabatsirwo avo ndaya ukabirwa iwo nhasi haufaniri kupedza vhiki usati wasvika pasekuru Rovambira kwaona upedzawo vhiki wabirwa ziva kuti sekuru havachazvigoni ndo chokwadi ichocho kana auya munoita sei because iye haasi kuziva akamubira asi charuza ndito ndakabirwa 30,000 zvobva nekuti iwe urikuda kuti zvidzokere kana kuti uda kuti tihwadze munhu aba zvongobva nekuti iye uda kuti zvigwadze aba kuti adzoke kwauri kana kuti unoda kuti afe zvakasiyana siyana zvinoda kuti zviitike pane imwe evidence here yamina sekuru yekuti munhu akambenge abirwa akauya mukazomuitira kuti zvinhu zvake zvidzoke kana kuti zvaaida zviitike vakawanda pane zviri pamavidhiyo ya zvirimo mavhidhiyo zvakawandisa adzoka munhu vakawandisa mota ikadzoka zvakawandisa iri nyuwani isina kana mazuva makaita sei hatimboti batai ndiri kunakidzwa komutirigere kuti tichigara kuHarare tichirasikirwa kumagetsi hakuna zviriko wakomana nzvimbo yaisi kure stereke inzvimbo inonzi embrace yabusiness women mukadzi ane mari dzake anotenga goridhe akabirwa honda fit yake vanasikuru mushure memazuva 2-3 tine zvatakakwanisa kuti tiite kuti munhu awane mota yake asi honda fit yakanga yakadzoka yakawanikwa sei yakanga takagadzira zvatakagadzira nekuti munhu haangobi achibva handi anofamba paakapinda napo achifamba achienda mumota achinokwira mota achidhiraivha mota tinotora tsoka kuda kuti tiita kureverera ivhu nepasi nemidzimu chii chakazoitika kwaari yenyakuba uyu munyakuba uyu akawazowanikidzwa iye akuti uya mutore mota yenyu munzvimbo inonzi kwaMutare zvamunetsa iko zvamunetsa mota mamusinga achagari chii chinoitika kwaari nyakuba chinoitika nyakuba tine nzira dzatakasiyana dzekuti iye anofanirwa kuti iye aripotezi pache zvake kuti aiwa zvinhu zvinandazviita ndifungidzira kuti ndinorarama asi zvakundinetsa ndo mashandiro anoita mishonga yodiwa pasara mazuva ndepekuti chii aiona zvinhu here airohwa mbama here nawo inoitika regai ndikupindurei muri kuya zvakanaka chimwe chikuru chinoitika ndechekuti iwe wakagara pastering uri dhiraivha mota yako iyo siyoyo unofanira kunge wauda kuenda kutoilet uko ndochokutanga haufambi pano nepamwe unofanira kunge wauti ndakuda kuenda kutoilet wotobuda wotopaka mota uchingonogara futi haufambi nhano yakakura wowa futi kuda kuenda kupi uchinosvika kuya kuna chinobuda ndo imwe yakanyanyoita pano panonzi palonely mine apa pangai munhu aba honda fit ndobva uya tiri kumatare kati ano iwewe izvozvo uchibva pano mota yako uri kuwana yakadi yakatopakwa parutivi rweruzhiri akanowana yakatopakwa rori yabiwa akatowana yakatopakwa akatowa kutofonirwa namwe shamwari mota yako taiwana yakapakwa kumari kumunhu akabirwa mari kana foni zvimwe chete zvimwe chete ngatiti munhu abirwa ari kure sekuru mhuri yenyu yakapararira kaimi imwe iri kuZambia imwe iri dzakapararira abirwa ari ikoko munoita sei anobatsirwa sei uyo zvinotinetsei kana ari kure pane zvatei tichida kwaari pane iye zvaanenge achida kwatiri saka zvinotinetsei asi kana ukange uine hama inenge iri mujo mudhuze anobatsirikana ndiye muhama yachinoteera kuna kushanda ngatidai so sekuru basa iri kubva tichiriita tinorapa vanhu vari kuUK nguva zhinji vachititora pamasocial media unogona kurapika uripo uine hama yako iri kuno munhu ari kuUK anorapika isitiri pano mumwe munhu ari kunzwa musana ari kuUK ini ndindogona kuuya kuno zvakanaka moshanda iwe totoshanda iwe hama yako yotobatsirika utoziva akutokuudza kuti iwe utoudzwa zvekuita iwe dai chete iwe dai muri kunonoka kupa vanhu namba yenyu ipai namba 078 16 48
128 kuti akubate imese imana mukanya imwe futi chakupa imwe 047 81864 047 81864 ndiyo namba ya sekuri yana mukanya vanenge vaine matambudziko. Chimwe futi chavanofana kuziva, kune vamwe vanogona kunge vachirwadziwa nenhau dzemudzimu. Uchingozi ndingorwadziwa nemudzimu, hauzi kusvika, waungosvika wanzi ndakugadzira iko zvazvisvika. Yapano ndo pastation pacho. Kuti ada kuti usvike kubetserwa zvishwa kunzi uyu wa mudzimu uyu tinouziva. Vamwe vanoti kutwasisa umuntu kuti idhozi lifike. Siyayenza kona lo. Njengani lokwenzeka la kule video lesibona kona lokuyana nokuti umuntu siyapheka utshwala, mase sipheka utshwala kumele sikuhambise ngini, mase lifika kona ngale abangini idlozi mali ngaphuma lapha sizababuza ukuthi yilo yini idlozi elifikileyo kona lapha bathi yebo yilo liyalazi yebo seliyenza phela ngamagama yebo ukuthi ngubani uvela ngapi wena ubazi bani tinoita futhi izvo zvezwe chere kuno kuchikaranga futhi tinoita futhi izvo tinotenda ameno kana pane zvimwe zvamuda kutotata tambi tauda kupedza but ndazona sekuti mune zvinhu zvakawandisa aiwa kwete zvinenge zvatokwana muri yeZimbabwe ndivo sekuru Nobet Wenga vanodaidzwa nezita rekuti Rovambira riri zita rebasa. Pane zvese zvavataura kana pane dambudziko ramuinaro nezvimwe zvavasina kutaura, nhamba dzenhare ndo dzataisa pascreen dzivabatei kuti dambudziko renyu ripere. Tiri kuno kugokwe svondo rineri ndiina vagumbodete vari pakamera patinotenda indi zita ndinonzi Silvester tafumanai mazvita